akamamba uziya endlo akavona ke mwari so Isaiah iya muzaya yeye Isaiah ndi Isaiah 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 ndoxi. Aiwa Isaiah chaiwa mbaibheri. Kuti Isaiah seru. Ie Isaiah ye, akasongorwa nemapundu zovhanaka kukwenya hake so. Ndi Job. Ani? Job. Ani? Job. Chikorobo. Job. Uchobo. Eh. Ie Job ye, akazina mwari waka ake aiterera zvisingaite. Aka ani? No. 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 Eh no. Ie no ye, angari chikomana chipfupi pfupi aida kuona mwari kokuira munhu akana angwara zvake wakomana. Sakeo. Ndi Zakeo. Zakeo. Eh. Zakeo. Zakeo. Eh, Zakeo ye. Akaramba akadzipwa. Akuramba akadzipwa kusvika amedza hohwe zvake so. Ndi Jona. Jona akamedzwa nehohwe. Ndi akamedzwa nehohwe. Eh, ana kumedza akamedzwa. Zakeo. Jona. Jona. Eh. Ayo ndi Jona akamedzwa.